ndakaona sekuru vangu hanzvadzi vamainarwara. So pandakazodzika kubva mudenga tichinoona sekuru ndadzika pasi ndoona mota mune kamusikana ngakurwara futi yatorwara muzvazvino but murware munhu andonati so ndakabata nesemando dzeyamuda tichako sisi sota ndakanopiwa nangu kuti ndizocheka kuti anenge akuzose ndobva ndapiwa namba achenda mazuva akawanda ndachitogara zvitungisa mukakoros pajeya rimwe zuva pandainvaita musikana wangu patenga ndiri pachena time yacho pressure zero musikana wangu achibva auya kuma 7-8 panafika chikuperekedzera painzi pazebra patinti chitundiza tafamba kusvika parokaikai I think makombi akazoona vanhu vakunziwe akuna patikoko makombi asiende kutamba ndakazodiscover ndatogara ikoko kuti apa pasi panopiwa makombi kutamba kusvika I think around 9. So panzvimbo panokorwa pana panokorwa pana saka chi ndikuona kunge pasina kutotaura pana vachitongorese kubva musi uwoyo pana zuva rangoenda kumafava tingoteze so kubva ipapo tane 14 years vana 4 tese mukadzi yarandida pasina chaidika chekuti unoti kwete zvinhu zvese izvi zvemazuva ano zvokuti pamwe mbona arurira mukadzi yarangondita ingori zvanana ingori asati akutoziva kuti zvichaenda kupi. So makombi vanamutira mbiri vanamutira mai vanamutira chii anasi pamwe chete and matova makuru ndokuti Mwari asvike